Regai tende Mwari vachitibatsira. Mwari dai vatiitira zvakanaka. Toda kushare a thought inowanikwa from the book of Romans chapter 8 verse 28. Iyi scripture inosimbisa zvakanyanya, especially I know kuti une ma situations auri kuita go through, auri kushaya kuti izvi ndimwari here, kusvika pakuti vanhu vane pfungwa dzekuti vatendi vane pfungwa yekuti maybe Satani kana kuti Mwari vanotoita hondo kana kuti vanotovhunduka kuti vakomana kutarirai zvaitwa naSatani izvi, zvekuti pese inenge ichingori anenge achingomeshena zita raSatani. But rega tikubatsire nescripture iyi iri muna Romans chapter 8 verse 28. Paul anotsanangura nyaya yekuti for we know that all things work together for good to them that love God and called according to the purpose. All things, zvinhu zvese zvinofambira mukunaka. Pauro ari kunyora zvinhu izvi asangana nezvinhu zvakawanda, kuputsikirwa nechikepe, asangana nekurohwa nevaJudha kashanu, asangana nevanhu vakambomusiya vana Demas, vanotaura zvikanzi Demas has forsaken me. But asangana nemarejections ese nezvinhu zvese zvanga zvakamuomera, anozosvika muconclusion yenyaya anoti we know that all things work together for good to them that love God and called according to the purpose. Zvinhu zvese zvinofambira mukunaka. I want you to be very, very positive. Woziva kuti zviri kutofambira kunaka zvakaitika izvozvo. We are living in a world of people who are bitter. Umwe ari bitter nepartner akandisiyirei, umwe ari bitter nevabereki sei vasina kundiendesa kuchikoro kusvika pandaifanira kuenda, umwe ari bitter nehama dzake matritikwa andaitwa zvandakaitwa hazvina kunaka. But truth is zvinhu zvese zvakaitika muupenyu hwako zvanga zvakakunakira, zvinoshandira kunaka. So uchaona kuti Paul achiratidza nyaya iyi anozoti conclusion yenyaya ndeyekuti zvese zvakaitika muupenyu zvinofambira kunaka. All things work together for good. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Vamwe vacho vari kutsamwirwa vavengi, vari kunzaiwa ndinoda kuti noona vanhu vari bitter havade vanhu, anovenga. Usatendera mweya wehatred uchibata upenyu hwako. This is what I can tell you. Don't hate anyone pasi pezuva pano. Just love everyone. Even Jesu akati love even your enemies. Haufaniri kuva nemunhu one zvake waunotendera kuti ave muvengi wako. Ndosaka Jesu vachiadresa kunyange Judas Iscariot achitengesa Jesu, vanoti friend, why have you done this? Sei waita izvi naye shamwari? Munhu akubetreya, munhu akutengesa kuti ufe. Not only that, apuwa mari kucommercialize newe, kuwana mari pauri iwewe musuffering yako. But iye Jesu ari kuti iye friend, I want you to change your attitude towards your enemies, the people that you call your enemies. Pandiri kuti ma-enemies vanhu vanokuvenga kwete vaunovenga, vanhu vanokurwisa kwete vauri kurwisa iwewe, because haufaniri kunge une munhu waunorwisana naye in life. Because the so-called enemies uchazoona kuti vanhu ivavo vane role yakakurisa in your life, yekuti kada kutaridza kuti Penina chaiye akanga akanaka muupenyu hwaHana. Because dai akanga asiri Penina aipota achiseka musisi ava, sisi vaifa vari vasina mwana. But zvakatorera Penina kuti amuseke so that Mwari vablesse musikana Hana. Ukatarira upenyu hwaModhekai, Modhekai akapandukirwa naHamani. Dai pasina Hamani, Modhekai aifa achisaluta vamwe. But zvakatorera Hamani akafunga kuparadza Modhekai. So I can see Modhekai achitaura kuti thank you Mr. Haman, you are a good person. Thank you Penina, you are a good lady. Dai akanga asiri this Haman, Modhekai aizofa ari musituation yake. That's why Bible says munogadzira tafura, ndi David munogadzira tafura pamberi pavadzivisi vangu.
So that means vadzivisa vari tofanira kunamatirwa vawande, because the more the number of enemies, the more the number of tables. Saka uchiona kuti unofanira kutodzidza kuda vanhu ivavo more than vauri kuti mafriends, because mafriends hatisi kuona promise inoratidza kuti pane blessing inobva through mafriends ako. Chatongozva nje kuti vanosympathize newe, pamwe pacho mafriends anogona kutopedzisira futi akutoti kutyira kuti aiwa no haukadai usadaro, because they haukwanisi kunopinda mugreatness because vari kukutyira, sezvaitwa David namabrothers ake achitaiwa no haungaindi unokonfronta Goliath because vaimuda. But zvakatorera Sauro kuti ataiwa shamwari takutokupfekedza uende. So don't allow yourself to hate anyone. Ndiri papfungwa yekuti zvinhu zvese zvakaitika muupenyu hwako zvinofambira kunaka. Mwari vane nzira dzavo dzavanoita. Sometimes he uses, vanoshandisa ma-enemies, so-called enemies, so that he can bless you. Ndosaka Mwari vaiti munogadzira tafura, David aiti munogadzira tafura pamberi pavadzisano. Ndosaka another scripture richiratidza iro kuti I will make your enemies your footstool. Ndosaka imwe scripture zvakare ichitaura zvikanzi when the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord raises a standard. So if you want God to raise a standard in your life, panofanira pachitori nema-enemies atouya like a flood. So we are saying all things work together for good. Just be very positive. You don't have time yekuti unozovenga umwe munhu, anyone, for whatever reason. Zvakatokuitira no matter kuti zviri deep zvinenge kana zvakaoma zvinenge how hard, how difficult. You must learn to love everyone and know that all things, vanhu vese ivavo, they were used kuti for your glory. Akawanda my examples atingapa because of our time. Pane nyaya dzana Joseph, madzikoma amubetray, amutengesa. But was it good? Yes, it was a way to glory. So the way down is the way up. So we are saying everything that you are going through, just turn that situation and start to see the positive. Wotaka kuona kuti zvakatokunakira. Ipapo ndo pachaita breakthrough yako. Uchaona kubata kwa Mwari, because zvinhu zvese in your life, if you trust in God, all things work together for good to them that love God and called according to the purpose. I don't care what you are going through. I don't care kuti zvipi zvacho. But nduti in scripture rati zvese, everything. Zvisinei nekuti zvipi zvauri kuita go through. So we are saying zvese izvo zvakatokunakira, mune advantage yausingaoni. And I want to tell you that the fact that you don't see the advantages doesn't mean the absence of advantages. Mutori nama-advantages imomo mauri kufunga kuti hamuna. Joseph anga asingamaone. And you can see the prayer of Joseph yaigona kunamata kuti Mwari mandisiyirei. But imomo mune ma-advantages Mwari avari kuziva, because vari above us. Hanzi sedenga zvarakasiyana nenyika ndiwo masiyaniro akaita inini. My thoughts are not your thoughts. So Mwari vedu vanoziva. He is a strategizing God. Sometimes vanokonzera kuti urasikirwe nezvimwe zvinhu zvaunoda steering, just for you to meet your miracle. For example, we see the life of Saul. Chii chakaitika muupenyu hwake? Madhongi ababa vake akarasika. Arasika ndopakazotsvaka kuenda kumunhu waMwari zvikanzi aiwa nyaya ise madhongi paungosvika kunoku abva atowanikwa. But chatakamirira, it's you are going to be the king. So all things zviri kuitika muupenyu hwako, I want you to be positive and know kuti Mwari zvese zviri kufambira mukunaka. All things work together for good. And don't have time to hate anyone or to pray against anyone or to wish anyone bad, because atoshandiswa. Dai anga asiri Judas, tingadai tisina muchinjikwa. Dai kusina muchinjikwa, tingadai tiri pazvivi zvedu. All things work together for good to them that love God and called according to the purpose. Mwari vakuropafadzei. God bless you.